yeZimbabwe, mhuri yeZimbabwe. Zvinenge zvarema kusvika papi? Zvinenge zvarwadza kusvika papi pakusvika pakuzviuraya? Aiwa, stop suicide please, mhuri dzeZimbabwe. Vana veZimbabwe, ngatimirei kuzviuraya, ngatimirei, macases ekuzviuraya awanda please. Zvinenge zvarema zvokusvika papi? Vazhinji vacho mukuzviuraya nenhau yemujolo. Murudo tinongozowana vamwe vanhu, mumwe akaenda unowana mumwe. Ngatimbomirei kuzviuraya. My name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, share, comment and like. Ndine nhau iri kutendera pa social media, nhau iri kuenda munyika viral. Inhau inosuwisa kana kuti inhau nedzimwe nguva inonyadzisa yaitika kuchipatara cheku South Africa. Nhau yekuti patient kana kuti murwere ari kurwara oonekwa achizvibatsira neruoko, yatinoti masturbating pachirungu, kana kuti muZimbabwe tinoti bonyora, achizvibatsira muchipatara. So mubvunzo vazhinji varipo vari kuti murume uyu kana kuti murwere uyu ari kurwara here? So onaiwo video zvaitika muchipatara izvi. Hey, Rena. Yeah. Rena. Hey. Tinggi. Soma apa Rena man? Sekuona kwamaita mhuri yeZimbabwe. Ndiri kudawo macomments kuti munopa chenjedzo ipi kumanesi anoshanda, bozi zvinhu zvakaitika zvakadai so zvoratidza kuti munhu yeika nedzimwe nguva pamwe asi kurwara but it's a trap, ari dangerous, anogona kungotirepera mamwe patients anenge ari muchipatara. So zvinhu zviri kuyera, zviri kurema, zviri kuitika panyika. So panyika pakuda kunamata vazhinji vane mapatients avo kana kuti varwere vari kuchipatara, hama dzavo, marelatives, ngativanamatire please, nekuti nedzimwe nguva hatizivi zvinoitika ikoko. Tarisai kana zvinhu zvakadai zvaakuitika muchipatara. Imwe nyaya iri papapa inhau ivo manesi acho. Vazhinji vari kupopota nenhau yekuti ko manesi azozviisirei pasocial media. Hazvifaniri kuiswawo futi pasocial media. Asi zvisinei, ichenjedzo yatapiwa isusu maZimbabweni kuti nedzimwe nguva munyika medu chaimo zvogona zvichitoitika. Izvi zvaitika hazvo paSouth Africa, but nedzimwe nguva zvinenge zvichiitika munyika yedu. So ngatingwarei, ngativei nechenjedzo, ichenjedzo tapiwa. Kana tine vanhu vari kuzvipatara, hama dzedu dziri kurwara, ngatidzinamatire, dzisasangane nezvinhu zvakadai so, because vanhu vakadai vanopedzisira varepa vamwe. So my name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, comment, share and like. Kana usati wasubscribe, chingo subscribe.